ukanga usina ropafadzo yemubereki unona kuramba uri tsotsi, uri mbavha, uri mhondi nenyaya yekuti hauna ropafadzo yemubereki. Vakomana musarasisa Mwari mani, vanoti inini adresi yangu kudenga. Ndogara ndiseka nemadzimai achiti avakatakura mwana naini manzi ndoti ndakamutakura mazuva mangani eda akaundekeka kusvika tarilisa mwana kuti tienda kuna amai tetakamtakura pesha akamonwa nababa. Aiwa musandirasisa imi urikuibatake saka ndisu tine yese hazvingaiti kuti rambe tiri kuno vakomana. Mai vanomutakura naini manzi wangu wakamutakura mazuva esa. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Ngodai uri baba wakamirirwa kumba, uri baba wakamirirwa kumba. Saka wana baba hanzi nyarara karapasi uri baba wakamirirwa kumba unongoita sababa. Haleluya! Wandudo kuti ndikusumei tina Bishop Neva Mparutsa, wamwe wanowaziva, ndiwo presiding bishop wePAOZ, Pentecostal Assemblies of God. 1. 2. Ndiwo president weEFZ, Evangelical Fellowship of Zimbabwe. Number 3, chairman ZHOCD, Zimbabwe Heads of Christian Denominations. Ndo wanotungamira madenomination ose avatendi, Methodist, Anglican, Roma, Masowe, Mugodi, wese ndo wanotungamira. Tiwaomberere maoko baba. Mangona maofisa awo nekuwanda kwawo asiwati nguwa yanhasi inguwa yenyu nekuti uri baba wakamirirwa kumba. Tabva ipapo taona vauya kuzotinamatira nditaona wanotinzi Pastor Charles Chacha, ndiwo chairman weGreat Couples International. Haisi ngori muno chete ya kuZambia, kuSouth Africa, kuBotswana, kuMozambique, Africa muno mese. Haleluya! Ndi pastor weGreat Couples zvakare. Ndi businessman wezvakawanda zvimwe zvacho maziku billboard atinoona akainyorwa mutown awo ndo chibaba chacho. Haleluya! Tiwakwazise. Ndiri kudzika nenyaya yacho. Ndisati ndasvika kuna founder weGreat Couples. Founder weGreat Couples hawakapuli wari wega. Wane msikana wao anofamba nao wanonzi Pastor Christine Mukome, co-founder weGreat Couples International. Tiwakwazise wanoita kuti Pastor Mukome wavhakaire ndo madhamu wacho iwawawo. Tiwakwazise. Haleluya! Tokudai mava. Haleluya, haleluya. Ndo simbi ya mtara. Tabva ipapo takwenda kuna the founding director weGreat Couples, wanonzi Pastor Jethro Mukome. Ndi pastor weOasis of Hope Fellowship in Zimbabwe. Ndiwozve marriage counselor
wanogadzirisa mhirizhonga netuma Lavingtons twemudzimba. Ndiyozve founder weGreat Couples. Tinatsowakwazisa founder wedu weGreat Couples zvekurorana nekudanana nekudzikama mukati memba, Pastor Jethro Mkombe. Aw, muchaona vachikushumirai. Hallelujah. Usakanganwe. Uri baba wakamirirwa kumba. Thank you Gogo. Mashoko makukutu. Tivarorere maoko nekuti zivisira utekwa uri pakati pedu. Vana baba woye! Vana baba woye! Kana uri baba chingoti yaka maoko mudenga. Gogo, vana baba vakazara. Halo! Tine shamwari dzedu dziri pakona apo. Halo! Mune imwe tendemo. Halo! Kuna Mwari hakuna vaenzi. Tongoti nyandu. Great Couples yese nyandu. Hatisumuke wanaita kuti injini, ma-oilers, ma-drivers, ma-pilots, wari ipapapo, ma-carpenter, ma-builder, ekuwaka rudo. Hallelujah! Tokudai! Thank you very much. Gogo vandiri kushanda navo panapa nhasi hachikopo chaicho. Tinosvika chete. Right. Tisati tendera mberi zvakanyanya vadikani hama nevamwe vose vabva kuGreat Couples. Let me recognize dzimwe hama dzedu dzatinadzo pano. Pahasha TV iripo, ZBC iripo, namamwe ma-media platforms. We are live and broadcasting from Harare Central Prison. Tivarovere maoko kuti nyau vaite manyawi. Thank you very much. Chiditenderai Gogo tipiwe ma-opening remarks dzedu kubva kuna officer in charge or to one who is representing officer in charge for Harare Central Prison. Tivarovere maoko vachiwana mafambiro. Mama vari kuuya tivarovere maoko zvinyatsoita zvakanaka. Vawane mafambiro. Chandiri kudzidza nechandiri kutenda kuGreat Couples kunopfekwa. Mbuya vangu vakachena. Tarirai muone. Vari kufamba inoti lackadaisically, majestically. Ndo vakabata admin Harare Central Prison ivava. Tinokudai mama. God bless you. Opening remarks from officer in charge. Mangwanani akanaka vaenzi vedu. Mangwanani akanaka vakuru vedu. Tina vakuru vedu Superintendent Mutamba, Provincial Rehab Officer vedu, ma-senior officers vedu ari pano, ma-inmates vedu. Tinokugamuchirai vaenzi vedu veGreat Couples. Maita henyu mauya. Ndinofunga nhasi tichava nezuva rakanaka, zuva rakaropafadzwa. Mazvinzwa ma-inmates, nhasi hanzi hamusi ma-inmates, muri vana baba. Nhasi zita rekuti inmate, mukanzwa nokushedza achiti inmate, nhasi munoti manzi muri ani? Vana baba. Hatiti veGreat Couples vakuigirai kudya kwemweya, kudya kwenyama. Zvese wauya nazvo zviri kusotwa zvese, nyama, madrinks vakuigirai. Vane nyaya yakanaka chaizvo yavauya kuzosheya nayo. Muchainzwa zvenyu. Vatanga zvavo kukurirai. Handisida kupedzai nguva because nguva tavanonokera chaizvo. Takusiva nguva kuti ivo vaparure zvavafambira. Maita henyu. Tivarovere maoko zvititire zvakanaka. Gogo panyu takumbogamuchira vaenzi vedu nemusambo umwe chete. Tombovarovera Great Couples. Timbovarovera, timbotamba. Pano pachafarwa panapa. Panapa pachatambwa panapa. Majachumani muriko here uko?
Chikudo aripo, Aditika, Ori aripo, King Zesa, Varity. Saka right now, regalipe kusta grupenda. King Zesa and Star Grupenda. 2 nights aripo, my musicians, Alenga aripo, Ariti. Tichifara, Pamesha Tenema couples, ne great couples. Saka over to you, Star Grupenda. Vabo Trera, 1 piece. Only 1 piece. Tilukumashiru Kenguba. Thank you. Yes! Tivarore maoko zvakanziya. Thank you. Tinotenda zvikuru. Gogo mazvona sei zvanga zvichiitwa nevazukuru panapa. Maiwe jive yacho hey! Zvinokufundisai makore api enyu cheo? Kuma teenager. Kuma 1999. Saka sekuru vaiti kudii kana vakakone muchitamba pai. Musati mapinda mu great couple, muchiri mukomana nemusikana, haufa sekuru. Maiwe sekuru wainyunguruka. Kuona kuti simbi yamudhara yacho. Kumeuta chaiko. Mashoko makukutu kubva kuna gogo. Raita. Saka gogo apa takwenda papa. Apa takuda kuti vanhu vagadzikane. Vagadzikane nekuti nguva yatisiya. Nekuti takuda kunzwa great couple. Takuda kunzwa zveubaba. Zveusamusha. Wakamirirwa kudenhuko. Nasi ndinacho chikopo panapa. Gogo Pango. Thank you. Takuda kudedza pastor anapa. Vauye first session. Apaka tibatsirei kuombera maoko. Tidaidze visionary. Akaona muono. Akaupuwa kumhepo kumweya. Kuti michato ngaichengetwe. Pastor Jethro Mukome. Tanzina gogo tinyatsotora kugadzikana naika tichinyatsotora dzidziso tichiisa pahwendefa yemoyo kuti misha yana baba isaputsike. Hallelujah. Thank you. Amen. Over to you, Pastor Jethro Mukome. Nditenderei ndiswedere padhuze. Kazi wai hama dzakafanana neni. Ndikukumbira zvakanyanya kuti muteerere. Ndine nyaya yakanaka. Ndataka nokukwasai mimi nekuti ndimi vatavinga. Nhasi zuva renyu makakosha. Umwe munhu nhasi anoitirwa zvakanaka panyama nepamweya. Regai ndikwazise kuvakuru vasatitendera kuti urongwa huno hugoitika. Paitwa basa rakakura. Vakuru vechikamu chino toda kutendai. Officer in charge wenzvimbo ino toda kutendai zvakanyanya. Todawo kutenda Bishop Mparusa vagona kuisa nguva pasaidi yekuti vave nesu. Tinozvikudza izvozvo. Ini ndoitwa Pastor Jethro Mukome. Ndiri shamwari yenyu, ndiri hama yenyu. Ndira kuti mundinzwe, ndati munzwe moyo wangu, munzwe mweya wangu. Mutange mandigashira pamweya. Ndo zvandonza pano. Ndine mwe shamwari yandinayo panapa. Ndira kuti ngosumuke, uri kuziziya iwe, ndira kuti ngosumuke so. Ndikuone kuti uri papi, ndine shamwari yangu yandakaita muno. Uri papi, ngosimudza ruoko rwako.
asi haana kuya nhasi. Alright, zvichida hamo. Ndoda kutaura nemi nekuda kwenyaya yemunhu anonzi munhurume. Ndine mabhuku andanyora asi rakakosha randunza panapa nderinonzi The Crisis of the Fathers, kana kuti nhamo yemadzibaba. Saka pano pane slogan ichinzi uri baba vakamirirwa kupi? Kumba. Ngatimboidzokorere tinzwe uri baba. Hey man, hey. Uzwazi besiro ngadzokore futi uri baba. Ndira kutaura nemi nhasi, ndira kuti chakosiya nguva mbijana kuitira kuti Bishop Mparusa pane kwari kumhanyira vazongoti dei mbijana asitauya. Ndira kuzoona nguva yakati rebei. Alright, ndo rimwe racho iri. Rimwe racho rinonzi Marry Me Again. Iri ndere wanano iri rokubatsira vanhu pasi rose kwete muZimbabwe chete. Asi iri rakanzi baba, munoona baba nekacheche necheni riri muhuro. Pane zvazviri kutaura ndiyandonza panapa. Nhasi no pachaitwa zvakanaka, ndanakirwa nedhanzi dzaitwa panapa. Ndinotenda kuti pachaita zvechimwe chikamu chatidhensera. Ndichakumbira vakuru kuti vanenge vadhensa zvakanaka vapiwa madrinks akati wandei. Ndandirapa gumbo rangu ranga rakutongoenda rega. Vakomana munotidza vakomana kuno kundofa kuperera madringi kuno. Madringi afa kupera kuda kune nyama. Sandasiya nguva kuna Bishop Mparusa. Rega ngoti 2 minutes ngoti introduce mbijana. Ukaona munhu anhonga dombo akakusikiza kana ukaona kuti munhu ada kutema nedombo, asi anaona munhu anomhanya kunovhara kumagaro, ndizvo munhu ese anomhanya kuita sei? Kuvhara musoro, nekuti musoro ndoone yese. Ukaona musoro waparara uchiziva kuti zvese zvapera basa. Mukaona gudzu train, mukaona chimusoro chiya charasika chete chabuda mureo, moziva kuti mutumbi wese uri kutera unongotera kuri kuenda musoro. Kana musoro wabhenda, hama dzangu, hazvinene kuti gumbo riri kufara sei. Kana musoro wabhenda, zvinhu zvaita sezvinhu zvaipa. Saka muchiona munhu wese mukaenda panonzi pari kudonha matombo kana matamba, inonzi hard head area. Unopfeka heti yakaoma kuitira kuti musoro usavhiringike. Zvimwe zvese hama zvangu hazvinetsi kugadzirisa. Saka muchiona munhu akakwara gumbo zvinonzi aiwa anogona kuiswa plasta. Asi ukaona musoro wako 10 minutes rozosara inini ndichitaura nemi hama dzangu chitwa zvakanaka. Ngatina michombera makuita vasadoreva musoro, nekuti musoro ukapesera wabhenda zvinhu zvese zvaipa, nekuti musoro ndo unotungamirira kuenda mberi. Iko zvino hurumende iri mushishe kugadzisa nyaya yatoti mental health. Ani makainzwa mental health yokugadzisa brain kuti brain dziite zvakanaka. Because once musoro wabhenda zvese zvabhenda. Saka varume nhasi panapa ndira kukuudzai kuti uri musoro. Ma kitchen staff, ma B class, murukudiwa. Ma kitchen staff ese, ma B class, murukudiwa ku kitchen. Thank you. Tira kuti tigadzise unonzi musoro. Musoro faudzokera panzvimbo. Nhasi no zvamuchanzwa musati mambozinzwa before. Mwari vachatitira zvakanaka tiri pamwe chete tichifara sevarume. Regai tombere maoko nekuda kwetime. Titi Bishop 10 minutes ndozosara inini ndichitaura nemi hama dzangu chitwa zvakanaka. Ngatirambe chaomberera maoko kuita kuti vasadonhe, vangadonhe nekunyara. Haleluya. Tinotenda vacreata time kuti vanga vari pakati pedu. Tinotenda Mwari naizvozvo. Ngatipe chipo chokuombera kuna mufundisi mukome vatirongera chinhu chakanaka. Ini ndangouya kuzova rovera maoko nokuvapesvedzera kuti tirambe tichiita chinhu ichi. Zuva ranhasi harifaniri kupedzesera. Ndiri kuvati kokuuya nezvinonaka paChristmas, kokuya nezvimwe futi zvinonaka panyueri, kuti hama dzedu vana baba vanzi vari kudiwa kumba varambe vachiita sei, vachinakirwa. Tinokudza Mwari zvikuru kuru chandavinga pano zvinhu zvishoma shoma ndoda kunamatirai
kuitira kuti Mwari wakuitirei nyasha umwe naumwe pastage yaari ungowanirwa nyasha. Asi ndinoda kutenda vakuru vedu vatipa mukana uno, officer in charge vedu nevakavamiririra kutipa mukana wekuti titaure nana baba vari pano, navamukome netimu renyu rose reGreat Couples kuti tendera kuti titaure pamusoro penhau yenhamo yatava nayo, kana chiti the crisis of fathers, inhamo yekushayikwa kwana baba. Ende vamwe vacho vana baba vacho vatiri kushayiwa vari kuno, tauya kuzotiti hama dzangu uyai tanetseka toga musiko, tava kuti mudzoke tibatsirane nhau yeubaba. Hatingaigoni musipo hatigoni kana hama idzi dzisipo, tashota. Ndo zvatakakuya kuti taumana tashota, zvaakutiremera imimi kana musipo. So uyai tibatsirane kugadzira nyaya yeubaba. Kana mangouya mukauya ukati Bishop Muparusa muri kupita kuti gadzira nyaya yeubaba. Saka tichigadzira nyaya yeubaba iyi, ndoda kuti mumbonzwe kuti Mwari vanoti chii nenyaya iyoyi. Chinhu chokutanga mushoko raMwari kunonziko Mwari vakati ngatisikei munhu nomufananidzo wedu. Ipapo chete vatongotanga kusika munhu nomufananidzo wavo Mwari. Ona, guess what? Vakasika munhurume. Ndiye munhu wakatanga kusika. Imimi muri kutoshotesa Mwari ipapa. Mwari vatofila kuti timu yashota nenhau yokuti vakasika munhurume. Mumunhurume ndo makazobviswa mudzimai, which means kuti mumunhurume ndo mamune package yakazara. Ndo manga mune mudzimai imomo, ndo manga mune vana imomo. Andimoziva ndogara ndiseka nemadzimai achiti avakatakura mwana naini manzi ndoti ndakamutakura mazuva mangani, eda akaundikeka kusvika tarilisa mwana kuti tienda kuna amai tetakamtakura pesa. Kamonwa nababa, aiwa musandirasisa imi. Urikuibatake. Saka ndisu tine yese azvingaiti kuti rambe tiri kuno wakomana. Mai vanomutakura 9 manzi wangu wakamutakura mazuva esa. Hapana anoziva kuti kusvikira pamai mwana wanga wakamutakura mazuva mangani. Mwari voti ngatiitei munhu mudzimai abva azobviswa kwatiri. Saka which means kuti Mwari vakakoshesa munhu. Chinzwai, murume akashayikwa nokuti akaiswa kuti achengetedze mhuri, achengetedze vana, achengetedze nyika. Nokuti kunonzi pavhesi yaGenesis chapter number 2 pavhesi number 5 kunoi Mwari havana kutendera kuti mvura pakutanga, mvura yanga isinganai ichibva kudenga yainyuka ichibva pasi, kuti irege kunaya, nokuti pakanga pasati pane munhu panyika anochengetedza zvisikwa zvaJehovha. Vakati hatidi kuti kusvikira vazoisa munhu ndopavanozoti aiwa ngatichiise munhu kuti agadzirise. Pese pane munhu Mwari vanotarisira kuti pange pane hunhu. Pese pane murume panofanira paine hunhu, nokuti murume ndiye musoro. Ukangovhiringika, munhu akavhiringika, mhuri yavhiringika, nyika yavhiringika, environment yavhiringika. Saka isu vana baba titori nebasa guru rekuti tiite. Ndonyaya ndichama itaura nemiyo iwewe neni tikabvisa kuti Mwari vari kutoti ndoita sei nehama dzangu dzandakati ngatisikei munhu nomufananidzo wangu. Ipapo Mwari vari kutokaunda on you. Vobva vabva ipapo, rimwe zuva vadzidzi vavo vabva vati she tidzisei kunamata. Tidzidzisei kunamata. Chinzwa munamato manje. Jesu vabva vati munonamata muchiti. Chinzwa matangiro munamato. Munoti baba vedu. Vobva vati vari kudenga. Sei vari kudenga vasiri panyika? Haimani, haimani. Vanoti kana munamata munoti baba vedu vari kudenga. Mwari kubva vazvipa jurisdiction yekudenga, nekuti vaiziva kuti panyika pane vamwe baba vavakaseipa. Vakomana, musarasisa Mwari mani. Vanoti inini adresi yangu kudenga, nokuti panyika ndine mumiriri wangu haripo. Pana chibaba chiri panyika, inini ndiri chibaba chokudenga. Iwewe ndiwe baba wepanyika pano, iwo ndiwo baba wekudenga. Wabva vazoti chinzwa, ndogara nchunza varume vakawanda kuti chinhu chati chatongerwa kudenga izita rekunzi baba.
nokuti Mwari havazviti bishop. Tuma small names, tuma small. Bishop, small. Apostle, small. Prophet, small. Zizita zikuru rakapiwa murume wese. Ndio rekuti baba, ndio title yatinoshare na Mwari. Iyoyo inonzi baba. Patinozozoka kudenga Mwari vachati zita rangu rokunzi baba randinoshare newewe. Wakariitisa chii. Iyoyo ndio yatichadzina Mwari. Ndakakuti nini ndiri baba kudenga, iwe ndikakuti uri baba panyika. Wakazoitei nazvo. Moti baba vedu vari kudenga nekuti tina baba vedu vapanyika. Wane baba vedu vapanyika vatishotesa kudzoka. Vakomana, apana kundizvera. Apa ndiri kutsemura mumwe munhu akangonditarisa, ndiri kutsemura bhuku ipapa. Bhuku iri kufamba apana kundizvera. Chinzwa, wabva watingo moti tipei nhasi kudya kwemisi yese. Baba vedu vari kudenga. Zvoreva kuti nevari panyikawo izvozvo vanonyora kuti dhedhi vedu varipi vatipe kudya kwedu kwemisi yose. Vakomana here. Baba vedu vari kudenga vanofa kunamatwa neve kuti vakupeiwe ugozopa vako vanokuti baba iwe. Akomana ibhuku iri kufamba yakomana. Akomana ndakuda kutogara pasi akomana musati mandomberera maoko. Ibhuku iri kufamba. Zvoreva kuti iwewe uri patina yaJehovha. Patina yavo. Vanoti ndichifamba kudenga iwe ufamba nepanyika. Zvandiri kuita iwe tarisa uite panyika. Hai. Chinzwa, wobva wafamba naye Jesu vachingodzidzisa kuti baba vedu ndatopedza. Chinzwa hama dzangu, regani kunamatire avabva vaita announcement hey. Mwari wedu ndinokutendai nezita raJesu. Mazvita nehama dzenyu nemapartner enyu nemacounterparts enyu amakati muri baba vekudenga nokuti ava makaupa ubaba hwapanyika kuti vakubatirei basa sezvamunoda. Ndinamata Mwari wamasimba ose kuti chengetedzai hama dzangu idzi nokuti naivo vakamirirwa nemhuri dzavo neshamwari dzavo kuti tibate basa kunadzurudza nyika yedu yeZimbabwe nepasi rose. Komborerai vatungamiri vedu venzvimbo ino muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Vakomana ndichadzoka ndichikuonai mafesi angu. Ndodzoka ndichikuonai. God bless you. Thank you baba. Mazvita tivarere maoko zvakare. Thank you. Inzwai. Munhu akatakura nhumbu yekutanga pasi pezuva munhu anozi Adhamu. Paikwira nekudzika Adhamu akanga akatakura Eve mukati make. Rudende rwese rudzi rwanga rukumashure but wekutanga akatakurwa naAdhamu akanga ari Eve. Saka munhu akatakura nhumbu yekutanga pasi pezuva ainzi Adhamu. Saka ndoda kuti uzive iwewe kuti wakatakura rudzi pauri papa. You need to know kuti kwauri kuenda mberi decisions dzauri kuita dzese uri kuitira rudzi rwuri mauri iwewe. Wakatakura rudzi. Saka muchiona nguva dzose vanoita zvekuchengeta mhuka kana inonzi mombe kana mbudzi inoita good breeding. Kana muchida kugadzira breed yakanaka unoona nese unotembera bhuru. Bhuru unoziva kuti unohaiwa mai pawiki. Bhuru rinohaiwa $800 pawiki. Vanoziva nyandura nditaura mabhuru chaiwo. Chiri kuteerwa imbeu yakatakurwa nebhuru. Vashoma vanotarisa kuti hadzi yacho yakadii. Unoona ivi mahadhi mashona type isitoita zvembudzi hatineni kuti hadzi madzimai ndiregere hasi kutaura kuti madzimai haana basa akakosha. Bada kuti muzive kuti iwe semurume wakatakura chinhu. Nhamo ine vanhu vese vanoita zvekuchengeta zvipfuyo irume. Vane vada kuziva kuti saka mbeu yakatakurwa nerume ndeipi. Kana iri hadzi unoona tumbudzi tudiki tuya hatina basa but tinotsvaga nonzi mabhuwa maombe aya. Kana zvinhu zvimabhuru zvemombe vanhu vanotsvaga zvimabhuru zvine nuku kumusanaku ndo zvinodhura izvozvo. Vodzisanganisa kunyange nehadhi mashona type hadzi hazvina basa nekuti chikuterwa imbeu yakatakurwa nemurume. Oh my God. Saka muchiona wakaipa basa raanaro izvozvo ari pahondo nemunhu anonzi murume. Nekuti akaziva kuti ndikadonedza murume ndaparadza rudzi, ndikadonedza munhu anonzi murume ndapedza chii, ndapedza basa. Saka muchiona Mwari paakasika murume anonzi first model.
mukaona modhi yekutanga yemurume, murume haana zvichiti zvinoemurika paari. Ukabata maoko ake unoti maoko endechi ndemurume, ukamutarisa washoma varume vakanaka. Handifuti kune murume akanaka ino, ndikutarisa inesi makafanana neni, hapana murume akanaka. Inzwai, varume ndosa kune competition inonzi Mr. Ugly, bozi varume ndokwakarerekera ikoko. Ndikutarisa inesi hakuna anomira pana bachira ndakanaka pana. Ende kana mune mazina ari kunzi hakuna akadiwa nekunaka pamuri meseni. Makatodiwa nenyasha dzaMwari dzekuti mune rudo ndochamakapiwa chete naMwari. Ukaona murume ashaya rudo haagoni kurova. Ndakaona dzimwe nguva so panonzi introduce mudzimai nemurume, panonzi ndomainingi momirira kuti babacho achapinda. Panopinda babacho munosha kuti ndiwe here chii chakaitika kuti mai vakadai chii pachipukandi pemwenje. Unotoona varume vachifara kunzi ndaita number 1 paMiss Ugly, otobuda ane trophy. Asi kumadzimai hakuna Mrs. Ugly, kumadzimai kuna Mrs. Beauty ndizvozvo, nekuti vakagadzirwa akanaka. Murume ndiye inonzi first model. First model haina zvakawanda zvakagadzirwa zvakanaka pairi. Kunozouya inonzi second model yakazoya mashure inonzi Eve. Ukaitarisa iyoyo yakaiswa zvimwe zvinhu zvakasiyana nefirst model. Yakapiwa simba. Ndakabvunza pane imwe nzvimbo ndikati Mwari vanotaura vachiti tamutsvagira mubatsiri akamukwanira. Ndobvunza kuti Adhamu aida mubatsiri upi yanga apedza basa. Eve akauya kunokudza rudzi rwaAdhamu. Ndo hepo yakanga iripo, because murume akagona kutakura nhumbu imwe chete yakazvara mukadzi ainzi Eve. But kuti rudzi rugokura, Mwari kwakona kuti ndakuda kusika umwe murume asi ane dumbu rinonzi wumbu. Ndosaka akasiyana inonzi second model. Ukatora Toyota yekumashure kuma 2010, ukatora GD6 yanhasi, ukasangwara unogona kutadza kudriva GD6 kana wajaira idzi dzezvimitidzi. Nenyaya yekuti inonzi second model ine zvakagadzirwa zvakasiyana neyekutanga. Saka Mwari vakukotsirisa Adhamu kuti vagoburisa second model yakanga aisa mai inonzi Eve. Eve achibuda, Adhamu anoita confused. Ndatumufambireni. Adhamu anoita confused. Opa zita risingareve chinhu. Chakaita kuti Mwari vati kuna Adhamu ipa zita, Mwari vaita kuti Adhamu agove neauthority pamusoro paEve, kwete Eve authority. Mwari vakataura kuna Adhamu kuti ndiri Mwari kudenga, responsibility yangu inini ndeyako. Mukaona zvinotaura soko raMwari kuti Mwari aipota achiuya achitaura naAdhamu kwete naEve. Mwari aitaura naAdhamu ari oga. Ndizvo here varume? Hanzi aitaura naAdhamu ari oga. Eve akanga asiri picture, Mwari aitaura naAdhamu chete. Nekuti Mwari vakataura kuna Adhamu kuti iwewe ndiwe anotaura naye, handitauri naEve. Chitaisa mune zvinoitika, Mwari vakunza Eve. Panonza Eve Mwari, vanosuduruka kubva kunyaya yacho. Vanotaura kuti uyu ndewako uyu, ini handipindire nyaya dzacho. Ndina varumepo zvine zvari kunetsa kuti mufundisi mudzimai wangu anonetsa. Kana Mwari akutoshaya kuti anoita sei nemudzimai wako. Nekuti Mwari ataura kuti chakabva mune chimwe ndo chinopfugamira chimwe. Mukadzi akabva mauri iwewe. Saka kana akabva mauri zvoreva chabva mauri ndo chine chabva mune chimwe ndo chine chi zvonzi chi chabereka chimwe ndo chine simba pamusoro pechabereka. Nana staff wese the project yomsi yadi arikudiwa. Patrick Chamboko, Mnyaradzi Mukuviri, no rest Sibande, Principal Mpeya, Clive Mabukwa, Yamait. Saka Mwari vachidaro manje kwakutaura nditeere zvakanaka, kwakutaura Adhamu kuti uyu ndewako uyu, chimupa nezita. Mwari kwakutozvitsururudza kubva panyaya, nekuti Mwari vaiziva kunetsa kwayo. Saka ndakaona manje chakaitika kuna Adhamu. Adhamu kuti atore nguva yekustarta munhu wake haana kutora nguva yekumustarta. Akasiya zvose achikuva kuti Mwari ndo vachaita saizvozvo. Inzwai, responsibility yemudzimai iri pamurume. Saka Mwari vakati chimupa nezita. Asi Adhamu haana kumustarta number 1. Number 2,
Mwari kwakuti kuna Adamu iwewe chimupa mutemo. Dzimba zhinji iko zvinezvi dzanetsa pakuti tinana baba vasikachape mutemo kudzimba dzavo. Adamu pamwe kuti agarise Eve pasi amutaura kuti Eve mugadheni muno mune nyoka, anambobvira ataura naye izvozvo. Eve kwakuzonosangana nenyoka nekuti Adamu haana kudhura maboundaries. Mwari vakadhurira Adamu maboundary, asi Adamu chakabva mari akatadza kudhura boundary. Adamu akabuda muna Mwari, Mwari kwakumutaurira mutemo wemugadheni zvikanzi izvi neizvi hazviitwe, but Adamu kwakuitawo vake kwakutadza kupa mutemo. Muno munana baba iko zvinezvi vasati vamboona mukana wekugara pasi nemadzimai avo. Number 1, vasati vamboona mukana wekugara pasi nevana vavo kutaura mitemo yemumusha mavo. Munoziva kuti kune misha iko zvinezvi yekuti unogona kutorwa ndiro chaiyo yenyama nemwana wekubereka. Kunana baba vanoshongwa kubva kuna mai kusvika kumwana, vanokushora kusvika pekupedzesera. Saka tizoona vamwe vanoita zvisingafungirwe nenyaya yekuti varwadzirwa nekuda kwezvinhu zvaitwa. Ine ndine hama izvozvizvo, mupfundisi akazviuraya manje akazviuraya nekuda kwenyaya yekumba. Kwakutarisa kuti chaita kuti adaro inyaya yekuti paakatorana naEvha anambobvira asitadha kuti Evha anomboita nezvei, anambobvira abvunza Mwari kuti uyambori aniko, akangonakirwa bhapa zita kana sina nematurosi kuti agare pasina Evha amutaura kuti inini mutemo yemugadheni muno ndiye kuti nyoka yaitaurwe nayo, but haana kuita seizvozvo. Tinana baba iko zvinezvi vasati vambopa kana mutemo kana umwe chete. Kana kune chinhu chakasikwa naMwari pasi pezuva chine ability to give is a man, hakuna mukadzi ane rudo kunze kwemurume. Saka muchiona murume akashaya rudo agoni kugara nemukadzi, bvunzai Kristina rapo. Ndinomupapaidza nerudo, kana ndikamupapaidza nerudo Kristina anopusha kunge broiler. Unoziva kuti broiler nekuti ndo chatakapiwa chete ichocho sevarume. Inzwai soko raMwari richiti God is love. Saka akasika murume bhampa rudo. Kana kune chinhu chine rudo rwakawanda murume, ndakaparidza pane imwe nzvimbo ndikati ngwarire madzimai, nekuti murume wese chanoti rudo isubmission. Akaona mukadzi anozvininipisa, murume wese anoti ndadiwa. Ukazwa arume sari kuita problem yekuti handidiwi, inyaya yekuti kuti mukadzi wangu aite sei hazvininipisi. Saka ndakaitaura ndikati ngwarire madzimai, mukangona vakadzi vanongoya achikuzvininipisa parume, nenyaya yekuti varume vakazara nerudo vapesera vangodurura rudo pesi pesi. Saka chiona murume anooneka vakadzi 5 moshaya kuti ndava ane dambudziko rekuwandirwa nerudo, nekuti Mwari ndozva dai usina rudo wairoora here. Tikakutarisa kana pikicha yako ikabuda munewspaper unoramba kuti ndeyako. Hamuna kudonja kuti wakanaka, wakadiwa nekuda kwerudo rwakapiwa naMwari. Saka muchiona kana murume akashaya rudo haagoni kugara nemudzimai. So Mwari vakaisa chinhu chinonzi kupa mumurume. Saka murume anopa upenyu, murume anopa security, murume anopa rudo. Basa remukadzi nderekugashira. Musatarisira zvakawanda kubva kumadzimai kunze kwezvamavapa. Chavapa mudzimai ndo chaanongopeta okudzosera. Ukatadza kumupa zvakanaka anokudzosera zvakaipa. Saka murume ndakapiwa chipo chekupa. Wakaipa kwakuona kuti zvikaramba zvakadaro haagoni kukunda murume. Hondo yake yaanayo kunenge nanhasi ndeyake nemi muri muno. Bhuku randakanyora rikutaura kuti over 90% yevanhu vakasungwa varume, less than 10% madzimai. Ndobvunza kuti nyaya yacho iri papi? Kwakuna kuti wakaipa ari kuedza kuda kubvisa munhu anonzi murume pasi pezuva. Mashambisika akakuti kune munhu akuya anotaura nevarume, because hakuna munhu ari kutaura nevarume zvakanyanya. Nyaya kuti wakaipa ari kuedza kuparadza rudzi runonzi murume. Chasareko zvinezvi varume vazhinji kupiwa madhirezi kwangopfeka, because varume vari kuitwa vakadzi nasatani. Oh my God. Ukaona uri murume unotaurawo kana chinhu kumba kwenyu, pane imwe hama yaita shamwari dzayo sezvamakaita vari kutaura nyaya
madhamu achibva agarawo pakati peshamwari dzemurume. Saka baba John ndio aitawo murume wake kwakuda kuedza kudairirawo. Zvikanzi baba James nyararai, munoziya regai vana baba John vataura. Ukaona swika pasije kuti wakadza kutonga mbama. Usati watonga kunze chafa utakagona kuita kutonga mbama kofesi. Bana chinja hasina kana simba. Ukaona uri murume usina kana simba rekutaura mbama mako kuti ndauti tiende kwakati tidai, ndauti tifambe nenzira yakadai, woziva kuti wafanira chibhachi chemapurisa chisina mabhatani. Uri kuziva pakagara pauri hauna kana simba. Uri kuziva kuti madecisions akuitwa iwe uripo hakuna kana anokubvunza. Kana muda kupedza murume simba, mutorere simba reubaba rekutonga mhuri akasa kutonga vamwe varume kunzoko. Unoziva murume anogona kurwa nevarume kunzoko achipa kutenda, achirwa bhutsu nevamwe kubhawa kwa achipa kutenda. Murume atorerwa simba rekutonga mhuri yake. Ukaona kumba kwako usina kana voice rekuti wakagara patebho wotaurira kaJohn kuti dya zvakanaka, kodya zvakanaka, korega kupindura. Iko zvino nyaya zhinji dzamunida dzotaka dzaenda nekuna mai kuti mama toita here zvataurwa namudhara. Vafamba nemi, famba nemi. Saka Mwari vakapa murume simba rekupa. Ukaona utorwa simba rekupa usina urume, nekuti chaunacho chete iwe pasi pezuva isimba rekupa. Vakadzi vakagadzirwa kugashira, ndozvakagadzirwa, asi murume akagadzirwa kupa. Wone pani Garden of Eden. Satani anoziva kuti Adamu akaramba ane simba rekupa, honda iwini. Anopa Eve fruit, handizotanga ari fruit ipi. Amupa ochiti chenda naro kuna Adamu, ndopakaribheswa nyaya yekugashira nekupa. Nanhasi nevarume vari kutarisira kugashira kubva kune madzimai avo. Pane reversal yakaitwa, ukangoona watanga kupinzwa, chinopa ndo chine simba pamusoro pechinogashira. Ukangoona wapinda murelationship yekuti uri wekugashira chete, woziva kuti wamuranda vari kupa. Asi anoona munhu ari kupiwa sadza anotaura nguva yekudya sadza. Ari kupiwa sadza anonzwa nguva yekudya neari kupa. Kuchirungu anotaura achiti he who has got God makes the rules. Zvikanzi he who plays the flute calls the tune. Mazva chiro kana anomuzwana wanataura kuti tinotienda kadai so varova iwo ndo vakabata mabhosvo. Ane simba rekupa, ane simba pamusoro pako. Saka Mwari vakaziva kuti murume akatorwa simba rekupa anyura. Taura nemarumarumo. Pamunobuda moziva kuti ndiri kunopa. Wakaipa kachichinja chinhu ichocho. Do you know kuti munhu anochikwa pasi pezuva murume naSatani? Do you know Bible hapana, vanoziva Bible hapana paSatani akataura naAdamu. Adamu asati adonha kusvika adonha, anobvira taura izvi. Not even a single day. Nanhasi Adamu asina kutaura newewe. Ndosa muri kuona ari kuita kuti varume vaite mapenzi. Nani kudhiara siku ndichipazisa kudhiara siku. Kanzi mufundisi maita zvakanaka mauya muno. Nekuti dambudziko ratanaro revarume rekunwa zvinhu zvinodhaka. Napotaura nyaya yemusoro izwa hakuna munhu kunyange kumamitingi anoitwa nemusoro anodiwa munhu akadhaka. Vabudisiya vataura sina basa. Samuchona wakaipa ari kutsvaga kuti musoro ubhende utaure zvisina basa. Kuna varume kuti akavhura muromo kuti ataure zamawazihera. Achambotaura semunhu akutotidzosera kumashure. Ndoda kuti muzive kuti wakaipa ndochaakabata. Wakaipa hondo yake haisi pamukadzi ipa murume. Munoziva here kuti Eve akashandiswa naSatani kuti agosvika kuna Adamu. Eve ndiye akatenga kudya. Asi adya denga rakaramba rakanyarara, ada kubvunza kuti ndava. Achingoenda Eve kunongopa Adamu, denga rakanga rakamira attention rakuona kuti Adamu achateerera Mwari here.
Adam kwakudya achingodya suku ramantra achiti Mwari vachibva vaburuka. Zvikanzi mwedu adya. Iwe uri kuita zvekutamba nezvakatakura ndodambudziko rawaita manje. Wanyanya kuzvishora too much ka. Watadza kuziva wakatakura rudzi. Une zviri mbiri uku. Pakunopronouncewa punishment. Mwari akuya mugarden anambobvunza kuti Adam and Eve, where are you? Zvakanzi chiziya. Arume tenyu atataura kana zvakanzi kuti Adam uripi indasanzi Adam na Eve. Tine vari wezvi zvavada kunza Eva muequation. Kuti Mwari zvichikunetsa nekuda kweIva. Uyo Kristina muri kuona baba. Anga asingatombozivo. Ndakamunetsa. Ndotora razara chogara ichitaura ndakamunetsa ndikati sisi ndinokudai. Ndikaramba chikanda mhodzi yerudo. Kusvika azondida. Nhasi uno manje ndakufamba taro mukadzi wangu anonesa. Wakamutsvagirwa nani mukadzi wacho? Inzwai. Murume project yaMwari. Mukadzi project yemurume. Ipapo. Yes. Usatauri ukanzi mukadzi wangu anonesa, iwe ndone problem. Samchona Mwari vana kuda kutirira nyaya dzaAdhamu paila kuti mukadzi wamakandipa kubva ndiri mukadzi unozana ndi munhari right zvikanzi aiwa. Chakazvara chimwe chine simba pamusoro chakaberekwa. Zvikanzi ndasinobvirawo pamutemo. Every day when I find I would pama WhatsApp is what people mnasamana mashom. Apana akapira my grade 5, my grade 6 or my grade 3 akapira ni mtolilo. Vachinisa wana mtaona mtikapa. Kwa baba acha alipiwe mwana. Wakaipaka bata murumesi. Imufati zikuitika ni masanga aiwa nyai utobva kugena chero. Mwari pakuna pronounce punishment. Vanotaura kuti iwewe if punishment yako ndeyekuti murume wako ndiachaweshe wako. Zvikanzi mwedambudziko rako rechipiri ndekuti ucharwadziwa pakubereka. Mwari vati full vatasisa kune wewe. Zvikanzi iwewe timu yese ichadya cheziya ndochadikitira iwe. Saka murume anokupa 2 offices. An office knows office ya baba. Name office knows office of the provider. Ukaona baba atadza kupinda office yekutanga knows office of the provider. Iya father ye power ichapindika. Asanda kuona nini pilot anokutanga nopinda cockpit. Vanotopfuura nekuya kunopinda nani sachienda cockpit. Akasapfuura nepanopfuura nani sakusika cockpit. Yes. Hakuna baba ane simba kana asagona kupa. Mwari akaziya kuti murume akatadza kupa apera. Aya. Samchona Mwari akatanga apa Adam basa vatompa Jesu. Nokuti aiziya kuti murume asikagoni kuchengeta mukadzi wake anotorirwa mukadzi nomurume. Ipapo. Samukuona zvikuita Satani. Kana kune rudzi rwaita marombe varume. Varume azhinji hasina zvimwe zvacho zvinobva kugena. Makamboona kuti ukaenda murume nemukadzi kunenge nequalification yepamusoro kubasa. Interview chaiwa upinde. Unobva chichiri kuitika. Gena ari kutoronga kuti make sure kuti office haipinde. Saka mese muri kunzeso muchita mwana zvikunetsa aiwa yabikwa kubva kugena nyaya. Urombe hwamarume hwakusirisa. Varume hasina kana simba. Ndirakuudza kuti manje office inonzi office of the father ndiye nesimba. Iyi provision inokutendera kuti gopinda muoffice of the father. Muoffice yababa ndomusikuda kuti munhu apinde naSatani. Nokuti muoffice imomo ndomunese. Iso anonzira baba kaIsaki ndakuda kuropafadza. Ndakuda kuenda nzira yenyama yose. Ndoda kuti undibatire kamhuka uye kunoku ndoda kuropafadza. Anoenda kunotsvaga kamhuka. Asi mai vacho manje mai vakomana vairanga vari matwins. Jacob mai vacho anonzwa aifarira Jacob.
woti kuna Jacob mfana tsvaga mbudzi kambudzana tigadzire because mukoma wakada kuropafadzwa. Jacob anobatsirwa kugadzira asani nyaya anobvunza mai vake kuti amai kumudhara akazviziva handiwani chituko here kubva kwaari. Soko raMwari rinotaura kuti pakarwa tricks asi kwekupedzisira Jacob ndiye anoropafadzwa instead of Esau. Esau anozodzoka nemhembo yake osvika kuna mudhara kuti mudhara ndadzoka. Ndadzoka kupi? Ndadzoka kubva kunobata mhuka yamataura kuti mundiropafadze. Svika naIsaac ropafadzwa handisina. Yatorwa nemufana wako. Oh my God. Soko raMwari rinotaura chiti Esau anochema oti baba muno here muropafadzo mundipe. The reason why the devil does not want men to get into the office of the father. Ari kuziva kuti nyaya yeropafadzo ndiyo key. Nyaya tova nezvaese muno muchechi is all over the world. Murume asina haachagoni kuropafadza vana vake nenyaya yekuti atadza kupinda muoffice yeprovision. Saka zvatadza ashorwa kubva kune mudzimai kusvika kuhama dzemudzimai nehama dzake nevananya kubereka vakaberekwa vanoshora baba. Ndoziva inini kuti muri muno mese mimi kana muchichema vazhinji muri muno mukazvanetsa munochema chiti amaiwe zvangu ini. Munoziva kuti kufa kwababa musha uvhare but kufa kwamai musha unovhara. Isi baba vakatakura chimwe chinhu chinonzi ropafadzo. Ndosaka muchiona wakaipa ari kurwa nemunhu anonzi murume. Pasi rese murume ari ngoshorwa kwese kwari kuenda kushorwa kwese kwari kuenda ari ngoshorwa. The devil wants to make sure kuti anosara nemamales not fathers. There's a difference between a father and a male. Munurume is by biology, but a father is divine. Obviously, baba ikazwi nevanhu ati vhotere baba. Kwedu kubvunze Kristina kuti pane musi wataura kuti anoita nezvakuti tiramboisawo ndirambogarawo kana tirakuisawo haiwa haivhoterwe iyo nekuti ndakagadzwa nedenga ndine chandakatakura chedenga. Ropa inobvunza mubvunzo kuti inda isu asina kuenda kuna mai vake, inda isu asina kuenda kuna baba mudiki nekuti hakuna ane simba rekuropafadza chinhu chakabva muno mumwe munhu. Iti amen arume kumashuroko. Iti amen kumashuroko. Ndirakuudzai kuti hakuna ane simba rekuropafadza mwana wako kunze kwako. Vamweni tiri munomu takatakura zvituko zvana baba vedu. Iwe unoziva iwe takarwa nababa. Ndakaparidza message kune vamwe ndikabuda tikanotsvaga vana baba vakauya pakachemewa. Vamwe venyu muri munomu nekuda kwekuti baba vakaridza tsamwa. Vamwe vakapindira nyaya dzababa namai. Hauna right yekupindira munyaya yababa namai vako. You are not allowed to do that. Tine vakomana vanotenga nyaya dzababa namai utaura mudhara ndokurova ende vazhinji makatoregedza mambama kuna mudhara iwo haana. Takanyeperwa kunzi ngozi yamai, mai haana ngozi. Baba ndo ane ngozi. Izwa kwamai unotanga botso asi ane ngozi inoteera rudzi murume. Right now Kristina akauraya munhu uyo nyaya yese inoparira paari anopedzera naye. But inini ndikabata munhu inini nyaya yacho inoteera ropa. Zvanhamba ndicharanga rudzi rwenyu kusvika paruna nekuda kwezvii zvechi zvemadzibaba kwete zvechi zvemadzimai zvemadzibaba. Vamweni hamusati mabhoropafadzwa nana baba venyu. Vamwe vana baba venyu hatodi kuti uya kuno because vakatokumaka. Denga rakakugumbukira izwai. Kana kune munhu anoripresenta Mwari mupenyu wako ndi baba wako ndosaka uri kuona ari pama10 commandments. Jesu. Maita yenyu baba. Zvino imi makarwa nababa, makarwa nerepresentative yaMwari mupenyu wako. Saka baba wako akakusungira zvinhu. Pane hama yakaridzirwa tsamwa namudhara asati afa. Basamuridza tsamwa. Asi kuti makaiva namai. Bandira kuti muzive kuti akakosha mupenyu wako is your father.
nekuti ndiye anokureleasa blessing. My God, kuna kanzwa nyaya kutaura nezvaye Mwari akaonera nyasha, nyaya dzavo dzikatongwa, vakaitirwa zvakanaka. Bana baba vacho vataura, mwana kumira regerero kubva mujeri akati, baba ndakatadza ndiregerere. Hapana akatidzisa zvinhu izvi, asi Mwari akutiitira zvakanaka, ndaudzise. Unoziva kuti mwana mukomana ati akaenda kumba so nekuda inzwai, children are closer to their mothers by what? By biology and by design. Samchuna vana so vanochima vachiti mai mai, ndina vakomana tu. Vakomana tu ivavo hachima vachiti mai, vanochima vachiti baba. Ndondo ndakavadzidzisa nekuti ndakaona kuti ndikasadaro vana haiti ropapadzo. Hatikurebesa, ndatsva chete, ndangotsva chete. Ndangotsva, mungati ndarebesa aya, ndangobvisa pachira. Saka ndopota ndichivapfugamisa pasi kuti pfugama yafana ndikunamatira. Dzimwe mhepo dziri kurovai hama dzamuda kutaura dzinodzirwa neropafadzo yababa. Zvimweniwo mupenyu hwako kuti chakakubereka iwe unoona kuti baba kupfugamire ndowakazvara here. Unopa mudhara advice, mudhara unopa advice yekuti ipapo zvavanogarisa Mwari pasi, mwanda upa advice. Vana vafanira kuita mistake iyo yabudirira manje. Vane tumakitwe mota mhomwe. Mudhara chachibva aita girlfriend. Mai vachibva vafonera vapana bhauya ari 4 nemazipangwa yemotokari unopaka pamusha. Zvikanzi mudhara tauya kumeeting, mudhara bhauya pagara pasi kanzi kwakanaka. Azi hatira kuti mbotaure mbijatu maki tuchirohwa so tumapenzi nemaGD6. Zvikanzi tikunzwa kuti mudana naSuzeni kamumaraini. Zvikanzi mudhara ukaita zvekutamba unozoti unotadza kuchengeta. Vadzaramba dzakati ziva. Vadzazosumuka zvikanzi you have crossed the line. Baba. Baba nokutuka zvokuti munomuna samuda kuti bona baba. Oh yes. Panokusunga mamhepo. Anosara nema-males, not fathers. There's a difference between a father and a male. Munurume is by biology, but a father is divine. Obviously, baba ikazwine vanhu ati vhotere baba. Kwedu kubvuze Kristina kuti pane musautaura kuti anoita nezvekutirambwisawo ndirambogarawo katirakuisawo haiwa haivhoterwe iyo nekuti ndakagadzwa nedenga ndine chandakatakura chedenga. Ropa inobvunza mubvunzo kuti inda isu asina kuenda kuna mai vake, inda isu asina kuenda kuna bambiki, nekuti hakuna ane simba rekuropafadza chinhu chakabva mune umwe munhu. Amen. Arume kumashuro. Amen kumashuro. Ndirakuudzai kuti hakuna ane simba rekuropafadza mwana wako kunze kwako. Vamweni tiri munomu takatakura zvituko zvana baba vedu. Iwe unoziva iwe takarwa nababa. Ndakaparidza message kune vamwe ndikabuda tikanotsvaga vana baba vakauya pakachemewa. Vamwe venyu muri munomu nekuda kwekuti baba vakandizatsamwa. Vamwe makapindira nyaya dzababa namai, hauna right yekupindira munyaya yababa namai vako. You are not allowed to do that. Tine vakomana vanotenga nyaya dzababa namai, utaura mudhara ndokurova ende vazhinji makatoregedza mambama kuna mudhara iwo haana. Takanyeperwa kunzi ngozi yamai, mai haana ngozi. Baba ndo ane ngozi. Izwa. Kwamai unotanga botso asi ane ngozi inoteera rudzi murume. Right now Kristina akauraya munhu uyo, nyaya yese inoparira paari, anopedzera naye. But inini ndikabata munhu inini, nyaya yacho inoteera ropa. Zvanhamba ndicharanga rudzi rwenyu kusvika paruna nekuda kwezvinhu zvechi zvemadzibaba, kwete zvechi zvemadzimai, zvemadzibaba. Vamweni hamusati mabhoropafadzwa nana baba venyu. Vamwana baba venyu hatodi kuti uya kuno because vakatokumaka. Denga rakakugumbukira inzwai. Kana kune munhu anoripresenta Mwari mupenyu wako ndi baba wako, ndosaka uri kuona ari pama10 commandments. Jesu. Maita yenyu baba. Zvinemi makarwa nababa,
makarwa nerepresentative yaMwari muupenyu hwako. Saka baba vako akakusungira zvinhu. Pane hama yakaridzirwa samwana mudhara asati afa. Basamuridza samasha. Asi kuti makaiva namai. Banda kuti muzive kuti akakosha muupenyu hwako is your father. Nekuti ndiye anokureleasa blessing. My God. Kuna wakanzwa nyaya kutaura nezvaye. Mwari akaonera nyasha nyaya dzavo dzikatongwa vakaitirwa zvakanaka. Bana baba vacho vataura mwana kumira regero kubva mujeri akati baba ndakatadza ndiregerere. Hapana akatidzisa zvinhu izvi asi Mwari akutiitira zvakanaka ndaudzisa. Unoziva kuti mwana mukomana ati akaenda kumba so nekuda kweinzwai children are closer to their mothers by what? By biology and by design. Samuchiona vana so vanochima vachiti mai mai indina vakomana tu. Vakomana tu ivavo hachima vachiti mai vanochima vachiti baba. Ndondakavadzidzisa nekuti ndakaona kuti ndikasadaro vana haiti ropapadzo. Hatikurebesa ndatsva chete nangotsva chete. Nangotsva mungati ndarebesa aya nangobvisa pachira. Saka ndopota ndichivapfugamisa pasi kuti pfugama yafana ndikunamatira. Dzimwe mhepo dziri kurova hama dzakuda kutaura dzinodzirwa neropafadzi yababa. Zvinodiwa muupenyu hwako kuti chakakubereka iwe unoona kuti baba kupfugamire ndowakazvara here. Unopa mudhara advice, mudhara unopa advice kuti chii? Zvakanogarisa Mwari pasi mwanda upa advice. Vana vafana vakaita mistake iyo yabudirira manje. Vane tumakitwe mota mhomwe. Mudhara chachibva aita girlfriend. Mai vachibva vafonera hapana bhauya ari 4 nemazipango ayo motokari unopaka pamusha. Zvikanzi mudhara tauya kumitingi, mudhara bhauya pagara pasi kanzi kwakanaka. Azi hatira kuti mbotaure mbicha tumaki tuchirohwa so tumabhenzi nemaGD6. Zvikanzi tikunzwa kuti mudara naSuzeni kamumarani. Zvikanzi mudhara kukaita zvekutamba munoziva kuti unatadza kuchengeta. Vadzaramba dzakati ziva. Vadzazosumuka zvikanzi you have crossed the line. Baba. Baba nokutuka zvokuti munogona kusamubuda vatibona baba. Oh yes. Pano kusunga mamhepo. Lloyd Chigudugudze, Taviso Chiwawa, Lamek Piri, Meofasho, Iamait. This way. Tauda kuti zombodzwe turumbi. Musanyogara muzuva. Wakaipa ashora ofisi ya baba tuepoinde kuti mese mimi vazhinji vari muno maipiwa kuti mai ndivaine ngozi. Baba watendere kuchema ukaona mudhara achema chete ndoda kutaura kuti matambudziko anotarisana nawo haiti muri muno momwe mune vana vari kunzoka musati mambotaura kana ropafadzo wani ndoda kutaure matambudziko ane vana ivavo. Do you know Jesu anotaura achiti mukaona inini maona baba vangu. Every father lives inside his son. Yes. Baba umwe nomwe anorama mwana wake. Samuchiona vazhinji vakakurira pabarika vakaenda vakavenga barika. Vanozona navo vakuita kubarika. Vamweni muri muno munoziva here kuti wakutoona slowly kuti haufanira mudhara wako. Bit by bit. Une maweakness amudhara kutoya pauri. Vamwe tine vana takatadza kudhila nemaweakness takutoona kuti ndetana namwe mai akauya kucounseling. Zvikanzi mfundisi handitodi inini kuti mwana wangu mukomana afane nemurume. Ndikati maita mistake amai. Bozi zviri mari ndo zviri mwana wake. Munoziva here kuti pazarwe mukomana kana musikana murume ndiye anocontribute. Murume ndiye atoti XY chromosome, mukadzi ane XX chromosome. Saka anodetermina sex kuti ndeipi murume kuti adoneta chii. Saka ndinoda kuti uzive kuti rudzi ndiwakatakura rudzi. Saka zviri mauri kana zvakabhenda zvichapinda murudzi rwese. Yesu. Samuchiona Mwari akazotonza Jesu nekuda kwembeu. Vanoti mbeu yaenda muna Adamu iri wrong. Ndoda kutaura kuti wakaipa ari busy kukorapta mbeu yemurume kuitira kuti rudzi rwako rwese rugobhenda.
hakuna munhu akapiwa point mupenyu yekunyora zvinhu mupenyu hana ake kunze kwako inonzi divine pen. Vana makapiwa imi makapiwa ari mablank pages. Mwari akati chinyora zvinhu pamusoro pemapeji. Asi awe takakwadzwa takanyorwa zvinhu wrong nana baba wedu. Kuna vanhu vanozvishora singete because mundaraunda anozvishora. Amen. Ndakazwa munhu achizvitwa kuti ndirimbwa. Inzwai ukaona mwana ane mhunhombe musatambudzike nemwana muteere kwabva. Muchingopinda padhomu munoona kuti alright ndipamusha panapa. Nenyaya yekuti zviri mauri ndo zvinopinda. Tiri kurwa nezvinhu zvatisina kutanga isisu. Do you know kune hunhu usingade wewe but unongona wakuita? Kune hasha dzekuti unosha kuti mugumbukire rudzivo. Ukatera mashuro unoti kune zisekuru. Kuita simuda. Vanesani apo kanzeni ndotanga ndabvunza kuti ndiani baba vako. David anotarupa kunogwa hondo aura ya Goliath. Munoziva Saul anobvunza kuti Saul anobvunza kuti ndiani baba vako mufana iwewe. Inde akabvunza baba inde asina kubvunza mwana. Saka ndakubvunza makantarisa mimi kuti ndiani baba vako. Nekuti if you don't work yourself out ukasazvishanda iwewe zviri mauri da kutaura kuti unouraya rudzi rwese. Mukaona munhu ada Mwari zviri mari zvikapinda murudzi rwese runonaka. Ukaona baba ada mudzimai wake sezvandoita kuna Kristina neapa nhangu yese anotoda ndakataura vese vacharwa napa nhangu kuti makakomborerwa. Nenyaya yekuti zviri mandiri ndo zvinopinda mavari. Oh my God. Kana usina hunhu hunenge huri mauri zvishande iwewe kuitira kuti ugozviburutsa iwewe uite pass yourself down uri munhu akanaka kuitira kuti rimwe zuva vachazoya kumashure uko vatenge Mwari nekuda kwezisekuru rakararama. Imi chamusingazida kubvunzai ndiani sekuru wasekuru wasekuru wako? Pana noziva sekuru wasekuru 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 wako? Munoziva kuti vakaite sekuru wasekuru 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 wako? Ndiri Samazi, ndinoziva Samazi, Samanyika. Gogo wangu ari Samanyika. Ndi mama wangu. Kwedu isisi madhara isisi angari mberi aiti mheni karova. Vaimhanya unotora mazai, mheni ndaisaziva kuti mheni inosiya mazai. Vaita vatora mazai ayo vakagadzira mukanetsana kudoro. Vakakudza kuti asangana nguva yemaenza. Mheni yairova kubva pakagore kadiki diki su. Yairova ichitsvaga munhu ane mhosva. Ndozva zviri kwedu isisu. Asi nhasi kwedu ndakuzikana samupundisi. Nekuti mhembwe rudzi inozvara mwana ane kazhumu. Garwe garwe. Haribereki lizard. Shumba ishumba. Haibereki kasi. Saka iwe kana une zvaunazo da kutaura kuti nevana vako vachafanana newe. Nawe iriko kunze uku ndiye baba nemwana wake mukomana. Kana tikasagadzisa baba nemwana wake mukomana nyika ino haisi kunonaka. Matambudziko edu haasi kunopera. Mwana ari grade 7 nezvinezvi musikana akurarwa nani? Akurarwa nana baba. Ndirakunze kuti hakuna mukadzi ane control nezvinhu zviri kuitika kunze kwemurume. Saka muchiona murume ndiye anonyenga, ndiye anotanga zvinhu kwete mukadzi. Ndoda kuti tiri panapa nhasi uzive kuti nhamo yako haisi kuna mai aiwa, nhamo haisi kuna mudzimai aiwa, nhamo iri pauri iwewe. Kusvikira wadzitarisa waona kuti inini ndine dambudziko, kusvikira ndashanduka hakuna chinoshanduka. Saka Mwari vanodzoka mugadheni vachitsvaga Adhamu, haana tsvaga chii? Zvikanzi Adhamu uripi? Kana muda kuti murume anake ngaadzokere kuna akamusika. Kana muda kuti murume aite munhu kwaye ngaadzokere kuna akamusika. Ndiri kutaura nyaya ini mwoyo wangu uchichema. Ndakubvunza kuti matambudziko atinawo muri munomu tese tiri varume tikona musoro dii right. Ndakubvunza kuti achapera sei? Chipambi chane vana vedu asikana kunzoko chichapera sei? Mutoliro rwana vana vedu kunzoko uchapera sei kana isusu vana baba tikasagadzisa zvinhu izvi? Murume
kusumuka odzokera panzvimbo pake oziva kuti ndindakatakura ropafadzo. Kana une vanaona usitobva ropafadza da kutaurira kuti vachaita marombe. Kune urombe uri kukonzerwa nababa vakatuka. Panochatisa vanhu ndobvunza kuti ndiani ari kupa mwanasikana kune murume akashaika. Hapadi kuchatiswa ipapo nekuti amwe makesi atinawo ari kupa kuna baba vasina kubvira ropafadza mwana womusikana. Ukasiya mudzimai wako akaroorwa neumwe pane vana, ndinobvunza kuti ndiani achataura ropafadzo pavana ava, nekuti hakuna umwe baba ane simba pamusoro pavana vasiri vake. Mundinzwe. Samchona nguva dzese kunyange ukanzi baba wako hasi kuzikana, pane stage yaunosvika yazvinonetsa pamweya wako sokuti ndoda kuziya baba vangu, ndoda kuziya rudzi rwangu. Indava ndo zvinoitika izvozvo bhosi chakakusika baba chinokudaidza. Amen. Nditirei ameni. Nditirei imwe ameni. Nditirei imwe ameni. Nditirei imwe ameni. Saka kwangu ndotupfukamisa ndutaura kuti nezita raJesu ndakuropafadza ngapashe chinokubata. Nezita raJesu ndakuropafadza ngapashe chinokubata. Tukabuda kunzoko tukatakura ropafadzo yedenga. Amanofa tumfundisi nani ropafadzo. Mfundisi ana ropafadzo yemwana womwe munhu. Yes. Inema ipapo. Yesu. Inema. Akazvara ndiani ropafadza. Sauchona mudhara akagumbuka ndakutaura kuti hakuna nechinja nyaya usanyeperwe. Vamwe mukataka vana baba wenyu mukakumbirana regera nababa wenyu vakakuropafadzai. Ndoda kuti muzive kuti upenyu hwenyu huri kunoshanduka nekuda kweropafadzo yani yababa. Asi ndambotaura ndikati nekuda kwezvivi zvana baba zviri kumashiroko vamwe vedu tiri kutambudzika. Asi nhasi uno tauya pano hama dzangu, tauya pano kuti zvaiteera rudzi zvaiteera ropa zvemadzibaba nyasha dzaMwari dziripo. Asi kana una baba wakavhiringana nawo, tsvaga imwe hama iri kunze utaura ndoda kutaura nababa. Nganidzokoro. Kana une zvawakatadzirana nababa, tsvaga umwe munhu wekutaura naye kuti ndoda kutaura nababa ndivakumbire ruregerero. Mamuzive mufundisi, hamuzive mudhara wangu is nonsense man. Hamuzive mudhara wangu is nonsense. Handamboti mundareti. Mudhara wangu hamuzive andorowa momsi. Handamboti mudhara wangu ariraiti. Ndataura kuti chine simba pamusoro pechimwe ndechakabereka. Mudhara hatendi kuenda kuda kwakwe. Mudhara arigere unhu wake nekuda kwakwe. Akati mudhara yadhura line zvikanzi macrossa line. Vakabvapo vese vari speed. Nekuti mudhara ari kusungira zvinhu ari kumusha nokusunga so. Vana baba muri muno mune ropafadzo. Panapa pakapinda panapa munhu ane pfuta achinzi ari kupenga. Misa kuna anosara rete. Tinokanganisika tese. Nekuti kana pfuti ikapinda maoko ebenzi inogona kuridzwa anytime. Nekuti ibenzi. Asi benzi haritorwe pfuti nekurituka. Kana ari nomadzimai ari kunzwa murume agatswe nekutukwa, ukadaro wadenana nechimwari chiri maari. The king that is inside him ndowadenana naye. Benzi rikapinda rine pfuti totaura naro zvakanaka kuti comrade mauya comrade zvamauya tongai Zimbabwe. Tinorinzira zvakanaka kuitira kuti rite manyemwe. Fesi rinenge rifemira mune makarwira kuchimori. Muti rege tikuredzi comrade kana muda kurova rukuku munobata igwe ipi ndokutorwa munoitwa benzi pfuti. Murume anogona vari benzi toziya. Nondiro murume inini. Varume vazhinji mapenzi. Asi uda kuti vanhu vazive kuti murume ane chaakatakura chiri dangerous. Chinhu ichocho chinoparadza rudzi. Chinonzi ropafadzo yababa. Tinotenda Katsande, batsirai musingwini. Tinashe Bwanano Jacob Charamba iye hama idzi. Murume ane chaakatakura chinonzi ropafadzo. Saka iwe zvakabata ropafadzo yako da kuti vana vako vagozodii. Murume umwe neumwe
Mwari munomabva kuchema nekuda kwana akarunzwa kuti ramangwana ravo richazorei. Kunyange uri munomu iko zvinezvi daidza vana vako taura kuti vana vangu vese mboye pana ukumbire mukana kuti ngoise maoko pamusoro pevana vako varopafadzewo kuita zvinotera rudzi hama dzangu. Pane munhu afa kumira pamukaha kutaura zvakwana zvagumira pano. Pane zvinoti kana zvagara munhu so zvinomuitisa zvinhu zvisiri correct zvokuti azobengenuka ndopanosha kuti ndaitei. Dzokera muhistory menyu uone kuti sekuru wako wanga ari munhu akaita sei. Dzokera kumashure muone kuti hakuna nenhoro ndekuru vakadzi here kumashure. Munhu angwirikani aipa aiwa pane zvinoipisa munhu. Pane kunobiwa. Saka daidzai muropafadze vana. Iwe kana usina kubvira uropafadzwawo iti baba chimbondiropafadzei kuti upenyu hwangu hushanduke. Yes. Amen. Kana waropafadzwa ndakaona zvichifamba zvakanaka. Yes. Shandapinda musecond session. That kana uri panapa nhasuno wanzwa nyaya ndataura nezvayo tatichadya panyama asi izvezvi timbodya pamwe. Kana wanzwa nyaya ndataura nezvayo panapa uchamufundisi ndara kuti upenyu hwangu hushanduka. Ndaneta noupenyu hwakadai uyezve vana vangu hafaniri kurarama upenyu hwakadai. Ini ndakadhura line muupenyu hwangu ndikati aiwa zvinotera ana mukomeni handishanda zvemheni handishanda. Ivi munoziva zvinoitika kwenyu. Munoziva kuti kune mabhuru mamwe ane mazita ekuti haribatwe munoziva. Pazvakabva nemazita eguru kuna ana baba vakaita musikazwa kumashuro. Zvikutinetsa nanhasi. Kana uripo unoda kuti asarudzwa mufundisi nhasi muno muri munomu. Ndoda kuti upenyu hwangu hushanduke. Ndoda kuti usumudze ruoko rwako uri pauri papo. Wasumudza ruoko rwako usumuka netsoka dzako. Mwari watinonamata ndiMwari anoita zvinhu. Usanyare zvako inzwa hama dzangu. Usanyare zvako. Hondo nababa haiwinwe. Hondo nababa unoruza uwine. Asi ndikuda vaita sarudzo yekuti inini ndinoda kuti upenyu hwangu uchinje. Upenyu hwangu ndinoda kuti huite direction. Ndinoda kuti vabereka vana vagove vanhu vanoverengwa pakati pevamwe. Hada kuti munhu wese ngasununguke ndati vari kunzwa kuti enough is enough. Vari kunzwa kuti zvakwana takumira pano. Ndinoda kunamata nawo. Simusema upenyu kudenga ndaone zvakanaka. Oh my God, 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 oh my God.
masikati ano Mwari ari kudaidza ari kuti Adamu uripi masikati ano Mwari ada kusangana naAdamu kuti nani maoko asumudzwa hatina kuuya pano nemasanga Mwari ane chada kuita muno madezi monega ndiri kuona Mwari ane chekuita muite nyenda kutaurirai sagai vana baba vanyakuropafadzei kana une vana vanakurwaumboipana varopafadzi uda kuti tiite munamato kana uri kuwazwa meseji usasare kana uzwa mukati mako kuti pane zviri kutaurika ngari muzokore manzwa aya muchirevesa zvekurevesa zviya pauri pako itishe Jesu ndinobvuma kuti ndiri mutadzi ndakakutadzirai ndakakutsamisai asi nhasi tinotenda nekuti mandirangarira nhasi mandirangaridza kuti ndiri baba mandirangaridza kuti ndiri muofisi yakatakura ropafadzo yerudzi Ishe Jesu ndinokumbira vhurai mukana bekuti vana vagosangana nababa wavo vhurai mukana yekuti vana vagowana ropafadzo yanababa ndiri kunamata nezita raJesu kuti vana baba vari muno mwoyo yavo ngaicheme nekuda kwevana vari kunze vatauro zvakanaka pamusoro pevana vavo vatauro ropafadzo pamusoro pevana vavo nekuti tinoziva kuti vakatuka vana mazviro kwazvo vana vatuka vakatuka mhuri toziva mazviro kwazvo kuti mhuri yatukwa asi tinokutendai nesoko renguva ramuri kutipa kuti mazviro kwazvo baba vakakosha kuvana nekuti ndovanotungamirira vana pasi pezuva vane ukama usina kunaka nevana vavo varinzwa soko ngavatsvage vana vavo vataurawo masoko akanaka pavana vavo kuitira kuti pavanobuda vana avo vagove vagari vakanaka venyika vagove varanda venyu vakarurama ndasiya ropafadzo yenyu panzvimbo ino ndataura nyasha dzedenga panzvimbo ino Mwari waAbhurahama, Isaki naJacob ndinodzimika mureza weropa renyu pamusha uno ndinodzimika mureza wesalvation panzvimbo ino ngiro dzedenga ngadzioneke dzichifamba panzvimbo ino pasunungurwe ndo zvinotaura soko renyu kuti when the spirit of the Lord is right in that place there's liberty. Ndikutaura kusunungurwa kwevarume ava ngavaporeswe pamweya yavo ngavanyaradzwe pakuchema kwose nekuti imi ndimave shamwari yavo shamwari yakanaka musingatisiitiri toga ndanamata nekutenda muzita raJesu Kristu akafakamuka tese ngatiti ameni. Ndinoda kuti mese magashira Jesu nesu tese tinotomberere maoko nekuda kuyamedzaita zvakanaka zvomberere nekuti zvaita nhasi uchazozvirangarira nekusingapere kunyange ukabva pasi pezuva rino uchaona kuti sarudzo yaita nhasi ichaenda newe kuupenyu husingaperi. Amen. Adamu Garden Italy, Simba Piwa Kuhedeni, now did the great couples is a pick up, but the point to my symbols. Somebody say fool! I said your prayer. Tariro Chikea, a Pachadi J to the Kea, Mufudisi Vataura Fair, Satani Asa Kutrea. Listen to them. In the new fire place, that is taken a mama, Yembe Akateka, in the Shiva, the Nasa Wisteka, at the Bakabiri Wakumba, Olivia Wakabiri Wakumba, Baba Wakabiri Wakumba, Wakabiri Wakumba, Baba Wakabiri Wakumba. Listen, can I hear Catherine?
ndataura tuchini ini ndiriseni ndakuziva kuti ubaba chivo wakakosha tina weshima ndite yenga rangu ite kutamba ndate ngoma racho sababa tipinde ndishande ini handizisimbe tina alisi panguva anozviziva kuti yatokwana nguva nekuti nhasi ndinova chozuva ende chokwadi ndatiwa chiziva kana ivova museto pachibaba ndatiirendo ende chokwadi izwa mfido endikenga ezotora izandoavalahem saka ndikatipikapo totenda vinetikaposi ngatiboka masekosi chingo zvinonzi murume izwa handingakangane pahasha tv ini ndatosiya riri cv tisiti kubuda patv agare makuva pariri siti pahasha murume pakuda hasha ende kuti tisitiri vakwasha ende shiwa ndatini ende ndapika vanhu vese vakandipikapo ndapika vesiriyati ndapika kupirati ndakupika veklasi vavaresendaonerimati ndapika vasiriyati hoyohoyohoyohoyoati vairiklasi nerimati vaizindakupedzisaya ena vanashe matope simuire hapachadi hurope simuka iwe usata hurope kuti iwewe usasvipike tinatapedza tiri vanhu mwari baba isusu vakatiida ndosaka muchiona tese tiri vanhu semurume hauna kana mukanu nowozi jakarasi ndono rangu hapachadi paparasi iwewe mari kwete paparasi skiri yacho ndatiizwawo klasi ndawana nemisaka pikapu wayacho ndichipesavasaura ndakotenda mashefuga ignisiova mapfumo ende ndova tipawo mvumo ngoma dzacho dziri kubaya kunge pfumo ende shiwa vaonalemukuna sisiwo kuti vanguva makanda semurume zvakuda kushanda ende chipo ichi pasiisambo chikanda topika futi ivo kana vakavarire ende sevarume ngatingwarire nekuti tikasashanda zvivo tikaparare ende mwari baba vachitisimbisa vaona nemukuna sisiwo makoni ndavhara koni matimoni haachationi ini havachadikonikoni ndawana saka ndawana nemupikapo ndotenda great caposi pamwe nemaimeti pikapo mapule ari kupeti pikapo esaya risesi chingoti biblica vanonzi makule biblicawo vanga vari constraint yaivavava vachiroora mangoma naita detsera tinzwe ipo nhasi ndaona vakateerera shoko radzika muhana mavo something is bubbling within them wakutoita zvekuda kutoropafadza vana mirai gogo mati something is what taurai something is what bubbling in their hearts zvinorevei kuwira kunyanduka so nhasi ndakabata wangu makati baba vari kokumba baba vakatungamira kumusha saka ndiripo kaini gogozvi aiwa zukuru handidi aiwa tongoita zvinoita katisi varume vachoka musadaro vanotora vari kudenga I love you remote control I love you ndakanichichiza ameni ndoda kutanga kutenda bhishopu wauya pano wakamira bhishopu watidzidzisa wakashumaira wakati we share same title with God. Mwari ndiye baba wekudenga isiri wana baba pano kureva kuti panze tashota. Bishop matitira zvakanaka Mwari werugare akupewo chimedu chenyu. Haleluya. Kobva kwaita munhu waMwari vasimuka wauya pano wandipa chimwe chinhu chandati dai Mwari akatibatsira zuva richipisa kudai. Amen. Wakati iwo ukanga usina ropafadzo yemubereki unoda kuramba uri tsotsi uri mbavha uri mhondi nenyaya yekuti hauna ropafadzo yemubereki. Saka muchiona kuti ropafadzo yamufundisi yakazokumbirwa naJakobo pamberi, asi Jakobo akatanga aropafadzwa nababa wake ndobva azoita mutsimba nemutumwa. Kureva kuti baba ndo anotanga kuti ropafadza newewo hanzi enda unoropafadza vana vako. Thank you munhu waMwari. Mwari akupewo chimedu chenyu muzita raJesu. Amen. Toda kutenda wana mama wana baba kuti vazomire muchiona wakachena varume vaya vari serious ava.
asi vanhu vaita kuti vauya wakachena kudaro ndana mama wakagara mutende umo. Mwari werugare akuitirewo zvamunoda muupenyu hwemuzita raJesu. Haleluya. Toda kutenda zvakare varume vemakamera vakamira apawa vari kuita kuti tizoramba tichifunga mamemori. Kunyange wabuda mujeri uchagona kuramba uchizviona kuti neimwe nguva ndakambopika jeri, asi toda kuimbisa ibaba sekuparidza kwamaita kuti taakuita vana baba kwavo. Panze apa hatichashote, taakuwandira panze zvichipera. Haleluya. Ndoda kutenda mukoma wangu wandisira chandakabata chinechi, mukoma Prosper nagogo. Mwari werugare wakuitire zvakanaka, matyaira chinhu chinechi zvakanaka ende tafara. Chimwe chinhu chatifadza munhu waMwari ndechekutiziisa kuti tichiri vanhu vanodika. Nepamusaka pekuti kana tiri mujeri muno chinhu chinotinetsa iloneliness nekushaya watinotaura nawo. We don't have an ear to listen to us. But imimi masarudza henyu nemabhashi enyu nekuchena kwese mukati munoswera nemabhanditi. Mwari werugare arambe zvekare achikuitirai zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kutenda zvakare vana sekuru vedu vana baba vanotidzidzisa, varume veRehab nana mama veRehab vanoita kuti tiratidzire zvatanga tiri kuita pano. Panguva yekudhara tichiona majeri ainzi jeri riri jeri zvokunzi unoimba unozotamba zvazvisingadiwe, waingoramba uri mujeri. Asi iko zvinoizvi vanhu veRehab vari kutora mukana wekuratidzira neniwo ndatoimba pano zvandiitira zvakanaka ukava muna mato mukuru. Vana sekuru veRehab Mwari werugare vakuitire zvakanaka. Nasekuru Chibhodhoro ndoda kutenda zvakare mainmates imimi maratidza kuti muri vana baba zveshuwa nekuratidzira hunhu. Kunyange vanhu vauya ava vachaenda nerekuti vanhu vekuCentral vachinja nekuti maratidzira kuti muri vana baba vanotyisa vane hunhu vari determined muzvinhu zvavanoita. Muzita raJesu Mwari akuitire zvakanaka. Ameni. Asi kungoti nguva yanga yati ndaida kukupaiwo kachimedu kenziyo nyowani, asi nguva dzaenda ndozokupai kana zvide zvapera muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda zvikuru. Regai tione kuti zvotiitira sei. Apostle nguva uye henyu mutinyengeterere munhu waMwari. Tiomberere maoko mufundisi vauye vatipe nyasha. Ndokudzai maannouncement aripo kana tichinge tapedza basa. Regai tisimudze maoko edu patiri tigone kunamata. Baba tinokutendai nokuti makatendeka. Tinokutendai nezuva rinonzi nhasi. Tinokutendai Jehovha neprogramu yanga iri pakati pedu. Thank you Lord Jesus for touching fathers. Thank you Holy Spirit for everything. We thank you Father for the ministers of God who are here. Continue to bless them. Thank you Father for the inmates. May they continue to be strengthened in the name of Jesus Christ. Our Heavenly Father, indeed you are mighty. Indeed you are awesome. Tinotenda nokuti makanaka, ngoni dzenyu dzinogara nokusingaperi. Programu ienderere mberi, mwoyo yedu ishandurwe, mukati nokunze kudzwai nokuti makanaka. Baba tinotaura kugoneswa. Make us the type of people you want us to be. Groom us, O Lord. Mold us, O Lord. Thank you Father. Thank you Holy Spirit. In Jesus Christ's name, amen. Amen. Tinotenda. Thank you Mr. DJ. Right, gogo. Mvura yasvika kwayachinga makumbo. Zvechokwadi. Ndafara kushanda nemi zuva ranhasi. Neniwo ndafara kushanda nemi ndichitwa gogo Pango. But zita rangu ndinonzi Mbuya Pangwai. Ndiri mufundisi. Ndinoshumira neku Thomas nekuridhigita. I'm a pastor. Ndazviona kuti paita munhu waMwari apa. Munhu waMwari. Tinotenda. Saka zvatakuita panapa vaenzi vedu vakutora kubuda, isu takagara. Tanzi tirambe takazvibata, pane zvinoda kuti zviitike. Zvakare prison band ichiripo pakati pedu, saka tombozvibata mbijana kuita kuti utekwa hwedu vabude vaone mafambiro. Saka Mr. DJ muchatiridzira kamanzi vaenzi vedu vachitora kubuda vachienda zvavo kunzvimbo yavakafanira kuenda.